Hello and welcome to Zimstake Media. Kwaziwayi kumatimana enyika yalivilingelera lonke abatandikayo bami ndinokukwasai mose twalumba nemitauro yakasiyana-siyana. Ndinotenda kuti ndinokuwanai muri pakanaka. Hongu tine matambudziko munyika asi nzwisisai, vazhinji vanondifonera vachitaura neni, vanenge vachibvunzawo vachiuyawo nekumaofisi kwedu kuti ko taapapi, tiri kubvepi, tichiendepi. Tikati aiwa, pfavirai ngoma usiku urefu. Zvataitaura zviya, zvatakakuudzai zviya kuti ava tinogara tichivakunda havatikundi, zvabuda pachena. Mutyutyu wavari kurakidza, kutya kwavari kuita sarudzo kunorakidza kuti havadi sarudzo zvachose. Munoziva kana ukamborohwa nemheni, chero kangotanga kuti saka unotanga kumhanya nokuti unofunga kuti ndakupamwazve. Ndosaka makuda kuona zvavanoda kuita kutiza vanhu, nokuti kuita kwavo ndekokuziva kuti vanhu havavatsigiri uye havasarudzwi nevanhu zviri pachena. Ndosaka vachiita mhirizhonga, kumbunyikidza, kumanikidza, kuenda kunonyima vamwe vanhu chikafu, mbeu kana kuti mafertilizer munyika mose. Zvese izvo zvinoitwa nevanhu vasina sarudzo uye vasina kuti vanodikwa neruzhinji. Saka hai, ngatibatanei hama dzangu vazhinji. Hamusati manzwisisa kuti tiri papi. Garai muri kuronga kwese kwatiri munharaunda. Tiri muurongwa izvozvi kuronga kuti tinge tichipinda munzvimbo dzakasiyana-siyana kumativi mana enyika. Toda kuti kwese ive hoche koche, mulunge kwose rive dande mutande, dembu rokuenda kwese umulembo, zeve rifambe, ukunyenyeza sinyenyeza elizwe lonke. Tichienda kwese kuti munhu tinzwe pfungwa dzenyu, tichinzwawo pfungwa dzinobva kumwe dzichibatana pamwe chete, dzosimbaradzwa. Takabatana hatikundike. Nyika haikwani muhomwe kana musamba yeunhu umwe chete. Nyika haisi yemunhu umwe chete. Nyika haisi yebato rimwe chete. Nyika ndeyedu tose sevana vemuZimbabwe. Ndizvo tinoda kuti kana tichitaura zveZimbabwe, hakuna unogona kunotaura ari mumba make kana kuti ari mukicheni make obva auya kuti ndo zvaakuitika munyika mose. Izvozvo tinoramba. Zvese zvikuda kuitwa izvi zvokutyora bumbiro senzimbe, taramba. Zvose zvikuda kuitwa izvi zvokuenda uchinoputsa constitution kana kuti nyika seuri kuputsa matamba emuto wako uri pamba pako, kwete. Saka izvozvi toda kuti munhu wese ngaanzwisise shoko iri. Tibatane, tifambidzane, tigamuchidzane pfungwa nokuonesana. Takabatana chete hakuna chinoitika tisingabvumirani. Tine kodzero dzokuti tinge tichiratidzira, tine kodzero dzokunge tinge tichisumudza iwo moto nemwenje werusununguko munyika medu nguva yakwanaka. Izvo zviri kuitwa izvi, hamuoni kuti Mwari watirangarira? Dzawira mutswandaka, dzauya dzega, vauya pavangaifana kunge vari pokuti vazviratidza. Chine manenje hachifambisi kuti mavara acho aonekwe. Zvino mavara maaona zvaitaurwa zviya kuti tauya nemufaro, tauya nerusununguko, hakuna. Dzanga dzingova nhema, nokuti kazhinji mimba haigoni kurerwa nhema. Chero kati haipo, mazuva yasvika inongoponwa. Saka maakuona zvinhu zviri pachena, mamiriro akaita hama dzedu idzi. Taakuchida kuti tose manje tibatane, tose tifambidzane, one people, one nation, one vision. Hakuna nyaya yekuchasarudzana kana kutarisana nezvemapato haashandi apa. Panoshanda nyika. Munhu wese toita chinhu chimwe chete kuti nyika yedu inake, nyika yedu ifambe zvakanaka. Ndo shoko riri kuuya iroro. Ndo zvatinoda kuti munge muchiita kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Tirambe takabatana. Veduwe, musavhunduka, musaramba muchinetseka. Uyu watiri kurwa naye uyu takakunda kare. Ndosaka muchiona dzangova mviro, kungova nharo chete, kungoramba. Asi aiwa, yangova pfari, kupfina. Ndo zvinoita kwese kana donge ropfuura rooneka. Asi rinogona kunge rino kupfina kwakaoma, nokuti last kick chaiyo yedhongi nedying horse haisi yokutamba nayo. Asi takashinga, takabatana kuti chapwati chinobva kudenga. Mwari wedu uri mazviri, iri tisiri pazviri. Chapwati chinobva pasi kwamuri, tichiwirirana, tichibatanidzana, zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Ngatibatanei vana veZimbabwe. Tinokushuvirai kuti muve neweekend yakanaka, tichironga, tichibatanidzana, tichiwirirana, tichisimbisana kuti tiende mberi. Nyika yedu inogona chete kusunungurwa tabatana, taonesana, tafambidzana pamwe chete, murudo, murunyararo. Mwenje werudo wobata, mwenje werusununguko wobata, mwenje wekugara zvakanaka nekutsa ruzhinji wobata,
mwenje wobudiriro nemufaro wobata. Ndozvandinokukurudzira. Iva neweekend yakanaka. Mwari wakuchengetei. Thank you very much. God bless you. God is in it. I love you.